tine mukomana kwachivi achatitsanangurira nyaya dzake. Hatisi kumuti anonyeba, da kuti tungoteererawo mirai timufonere tinzwe. Unoona Chaka, vanhu vanachiti kwanzi ndonyepa pari ina ndimbotoreve nhema ndoti vane dzimwe nyaya dzakawanda dzokuti ndikakutaurirai panapa munoti murumo but zvinhu zvakatoitika handimbozi kuti muti ndotanga kutoreva nhema. Oza pane nyaya yakamboitika live but vanhu vanenge vachindonyepa, saka nyaya dzangu zhinji nawo ndechizopedzisira ndanyarara because ndoti uri kureva nhema uri kudii. Unoziva kumarayani kwedu uko kwachi unoona hanga dzomudondo dziya dzokandira mazai mumakomo matenhere pese pese dzichikandira mazai. Saka taite system yekundononga mazai tichisa muhuku. Saka unondoti ukanononga mazai angaya wondoisa muhuku, wondononga mazai angaya wondoisa muhuku, huku yobva yamavatira pakuchochonya zvochochonyiwa zvikukwana zvehanga matova nehanga motochengeta hanga dzenyu makeji kana kuti pai zvikaudza kuru handiti unozviona. Saka manje tesisitemu yekunonga mazai ndakazomboti mwemi ndiri kumwombe ndakatoona mazai 44. Saka ari 44 ndobva ndatoti paita mazai ndobva ndangodoti ndehanga handinoona ndobva ndamatora ese ari 44 ndobva ndaona kuti akuti ndimaise muhuku akadero akawandisa ndobva ndaisa 30 remainder ndobva ndaita kubhoirisa nokukangaya mamwe ndobva ndakanga. Saka akasara tikwe ndobva ndaisa muhuku. Saka toti kana huku ikakandira zai 1 rayo unobvisa rayo woisa rehanga, yokandira repiri wobvisa. Musi wainenge yapedza kukandira yovatira inongovatira inongovatira aya ehanga memai. Saka kana kuti ndogona kuitaimira musi wainondotanga kuvatira wobvisa ehuku ese wondoisa ehanga kana kureplace 1 iyo inenge haizooni difference. Saka ndatobvisa ehuku aimva ndaisa aya ndaiti ndehanga shamwari 20 ndobva yavatira huku. Mazai yanga yakavatira shamwari close to 4 months huku ichivatira kusvika huku yapera mambava mudumbu. Musi wayakachochonya ndadoti huku enda go zoita huku dziyaka dzachochonya go kundotarira mudendere muchirugu kudai zvikamba 20 shamwari zvikamba kwatiziva zvikamba izvo anga ari mazai ekamba andakandovatirisa huku 20 zvikamba zvakazara kudai. But ndikataura uri kureva nhema taitova chokwadi chaichako 20 zvikamba zvafachori nemamari mwedhamu rekwedu unonzi binda ng'ombe. Ukapindamo izvezvi kudhara vati ukapinda binda ng'ombe kungowiramo chete nemistake kudai homwe dzokubuda dzakazara makwaya pabinda ng'ombe apa. Kana pane norizwa binda ng'ombe kuwira mubinda ng'ombe idhamu homwe dzobuda dzakazara makwaya pabinda ng'ombe apa. But ukaudza vanhu konzi une nhema but zvinhu zveichoitika ndenyaya dzakawanda dzasingachambototaureni bozvino muchindoreva nhema.